Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mufunge zvenyu ndakarwadziwa apo pandainge ndichiteerera imwe confession yavamwe baba avo vainge vachitoganza vachitoti ivo basa ravo ravanoita nderekuti vana avo vanenge vari pama-attachments vari ma-students vanouya pakambani pavo vanobva vaita bonde navo ende vachinoita bonde navo vana ava hakusi kunzi vanenge vachizviita nekuti vanenge vachidanana vachida musikana wavanenge vachirara naye, but he just does it because ivo vane mukana wekuzviita. So confession iyo yakandirwadza because that is what exactly happened to me. Ngomanashe I was at the University of Zim. Zvino takazoti tava pama attachments ndikabva ndazonyengwawo one of the guy uyo ainge ari supervisor wedu. Nekuda kwezera rangu ndakabva ndatozviudza kuti ngainge iri nguva yangu yekuti ndinge ndichipinda murudo, but ndakarwadziswa mukomanashi. Dai kwanga kuri kunzi kurwadziswa kwega ndaiti zvimwe kuda, but ndakarwadziswa zvekare ndikabva ndapiwa pamuviri. I only got to find out mushure mekunge ndazobetserwa mwana wangu kuti ndainge ndiri HIV positive because during those days you could not get proper results. Saka ndakazotofind out after mwana wangu ndamuzvara kuti naiyo ndainge ndatomupomedzera chirwere. My daughter right now she is still alive. Mwana wangu uyu iye ane makore 18 years. Ini wacho mukoma I am a career zvangu ndinoraramawo ndiri pachirongwa both me and my daughter, but ndoda kureurura kuti after I had found out kuti this is what I had done, I went through a period zvekuti what I was doing at that time it was truly satanic. Ndaiti murume ose uyo vanenge ati anondida mukomanashi I did not even care kuti munhu iyeye ndewe kuchechi here kana kuti chii, ndaingoti huya chete ende ndaitoramba kutoshandisirwa dziviriro. Ndaitoti kune munhu iye iwe nezera rangu sho ungaswera uchishandisira munhu akaitawo seni dziviriro, kasi unofungidzira kuti ndine vanhu vakawanda here vandinodanana navo? Vamwe ndo vandaiitonyepera kuti ndichiri musikana avo vanenge vasingazivi background yangu nekuda kwekabhodhi kangu uye zvekare nezera. Munhu aizotozviona mushure mekunge apinda mandiri otoona kutoti komunhu uyu zvaasiri mhandara. Ndobva ndati hamenowo kuti chii chakaitika. So mukomanashi ndo zvandakaita ipapo, but nekufamba kwenguva ndakazoti no man, zvinhu izvi zvandiri kuita sandizvo vanhu vose ava vandiri kuzodza chirwere havatomborina kana problem zvachose. Ndo pandakabva ndazoita give back my life to Christ again, ndikabva ndazoreurura zvangu. Nazvino mukomanashi ndine murume uyo wandakazosangana naye tikabva tazowirirana ndokubva tachizogara tose naiyewo ainge achiraramawo vari pachirongwa. So ndiyo confession yangu iyi yandiinayo kuna baba ivavo. Ndikuda kungovaudza kuti they are damaging those girls, like kudamageka chaiko kwekuti vana ivavo like the way that he is doing them when they get released into the society, you can just imagine what kind of animals they are going to be. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukomanashi confession yangu yakamira sekudai so. Ndinoitawo zvekubheka mostly kuchurch uko kunoti kana kuine ma-weddings, ma-functions, vanhu vazhinji vanouya kwandiri then ndobva ndazovabhekera ma-cakes avo. So ndinorangarira kuti nerimwe gore mukoma I was then assigned kuti ndige ndichizobhekera imwe couple cake. So when I was baking their cake mukomanashi, ndo pandakaona kuti zveshuwa out there are some other worldly spirits, because zvakaitika ipapo mukomanashi ndezvekuti ndakati ndichangotanga kuribheka keke riya ndakabva ndakatoroteswa hama yemusikana wacho ichitoya kwandiri ichinditi iwewe ndiwe wafunga kuti vanhu ava unge uchivabhekera keke iri, hauchiti kwandiri iwewe wati ndiwe unozvigona ka, hauzvizivi here kuti kudzinza rekwedu hakutendedzwi kuti vanhu vange vachichata. Ndakamuka paya ndikati zvimwe kuda dzainge dziri hope. Mukomanashi mwana wangu akazorwara
zvainge zviri very serious zvekuti ndakatadza kuziva kuti ndoita sei. Ndaiti kana ndava kuda kunonamata kudai ndainzwa sekunge munhu anenge agarwa nerimwe zimweya, but ndakabva ndazoenda manje kune vamwewo elder vekuchechi ndikabva ndazovazivisa kuti idzi ndo hope dzandainge ndichirota. Takabva tatanga kunamata mukoma each and every week, kwaitoitwa maprayer request nekuti couple iyi tinge tichiinamatira. Even on the day of the wedding zvimwe zvinhu zvacho zvainge zvichiitika, it did not even make sense at all. Paiva nerimwe confusion uchazokuona kuti panapa panenge pari kufamba Satani chaiye, but fortunate enough vana ava vakazochata zvavo nazvino mukomanashi they are so blessed in their life, but vachangobva mukutanga kugara vose vanhu ava vakambonetsana zvekutodaro zvekutoti potse vadivorsa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo ndiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. So takati tichiri kugara kune imwe nzvimbo tainge tichirenta pamwe pamba, saka maloja mazhinji akazongotamapo pamba apa mushure mekunge amai vacho vazoshayika nevana vacho vakabva vazobva muHarare ndokubva vazoenda kuBulawayo. Apa isuwo panguva yacho tainge tiri varombo vekupedzisira, saka baba vangu vakabva vazonzi ivo vainge vachifanira kuti vange vachishanda like a garden boy, then vozopotawo vachingoita mapiece job. Takabva tatofara paya tava kutoziva kutoti rent free mukomanashi, but pamba apa takazotadza kupagara nekuda kwezvimwe izvo zvainge zvava kupota zvichiitika pamba ipapo. Ini the first time pandakaona chinonzi chipoko handina kutoziva kutoti chainge chiri chipoko, ndakatofungidzira kutoti vainge vari amai vangu. So ndakabva ndapinda mubathroom imomo mainge muine jacuzzi, like it was the main bedroom mainge muchigara landlord amai vaya pavainge vachiri vapenyu, saka vabereki vangu ndo bedroom yavainge vava kushandisa. Zvino ndo mandaifarirawo kugeza imomo. Ndakati ndapinda mubathroom muya baba naamai vainge vasipo. It was somewhere around kuma 2 p.m. apa ndainge ndiri ndega pamba. Ndakati ndichigeza kudaro ndakati ndichigeza kudaro ndo pandakabva ndazonzwa mafootsteps, ndikabva ndanzwa sekunge munhu akavhura door remubedroom ndokubva arivhara. Saka kamuvhariro kacho kaakariita zvinhu zvekuti zvakabva zvandivhundutsa, ndikabva ndati ambori ani iye kuti haasi matsotsi iwawo. Ndo pandakabva ndabuda mujakuzi muya ndokubva ndazotora towel ndokubva ndazozvimoneredza naro towel riya. Mukomanashi ndakati ndiri busy ndichizvidrya ndakatarisa zvangu mumira ndo pandakabva ndazoona mukadzi ainge akamira kumashure kwangu. Saka pandakatendeuka mukadzi uyu naiyewo akabva atondifuratira akabva atotanga kutofamba achibuda mubathroom. Saka ndakabva ndaona sekunge ndainga ndaona amai vangu, ndikabva ndati nai mama ko munogondivhurira sei ndichigeza. Ndakati ndichinobuda mubathroom muyamiya wanikwe kuti amai vainge vasisimo mubedroom. Ndakabva ndatanga kufamba ndichiti nai mama maenda kupi, apa hana yangu yainge yorova sei kana vhudzi mukoma rainge rakaita apa hana yangu yainge yorova sei, ndichinzwa kutya, ndichinzwa kumerera muviri wangu wose as if there was someone, a spirit that was with me. Ndakabva ndafamba ndokubva ndabuda panze ndichiti mama ko mama muripi. Mukomanashi ndakati ndakagara panze kudaro ndava kutya kudzokera mumba ndo pandakabva ndazoona amai vangu nababa vachitopinda mugedhi. Ndikabva ndati ko mama ko mazobuda nguva ifuti. Amai nababa vakabva vatoshamisika nazvo ndokubva ndazovaudza zvese zvainge zvaiitika. Vakangotarisana vakati iwe nguva yose iyi tanga tiri kuya kwatakuudza kuti tiri kuenda. Saka zvinhu zvekuti zvakabva zvatotishamisa. From there on mukoma maspiritual encounters akazongoramba achingoitika. Dzimwe nguva paita problem yemakonzo mapete, dzimwe nguva taitonzwa muceiling uchita sekunge munenge muine munhu kana kuti nyoka. Kudzamara manje amai vangu ndo pavakazovaona gogo vaya live and personal. Saka baba kune kumwe kwavainge vakaenda kunoita peace job, because baba vangu vaita futi zvekuchera mugodhi, vakati vaenda kuya then amai ndokubva vazoti vakarara mubedroom vari vega. Ivo amai vanoti vakanzwa sekunge vainge vabatwa nemunhu ainge aine maoko
ainge achitonhora akaita ice kuita chando. Pavakapepuka amai vanoti ndo pavakabva vazoona moto, vakaona moto mubedroom, moto iyayo wainge uchibaka ndokubva vazoona gogo vaya vainge vari muridzi wemba. Gogo vaya hanzi vakabva vangonyangarika. Amai takazongonzwa vava kuridza mhere. Amai takati tazoenda kubedroom tikabva tavaona vainge vakarara pasi vachingoridza mhere vachingoti chipoko kani, ndaona chipoko chagogo. Then mangwana acho mukoma ndopatakabva tazoenda pamba pema next door nekuti ndo vainge vaine foni. Vakabva vazofonera vana vaya vainge vava kugara kuBulawayo. Vangauya here vana vaya? Havana kana kumbouya. Mukoma nashi isu takazongotora zvinhu zvedu ndokubva tazongobva pamba paya tikabva tazomboenda tikambonochengetwa kuchechi, then takazoti tawanawo pekugara ndokubva tazotanga kugara kuya. I think kuti nanhasi uno pamba ipapo panenge pachitori padongo because vana vaya vekuBulawayo havana kana kuzombodzoka because takazomboramba tichigaramo munharaunda imomo. Then vabereki vakazoti vainge zviri nani kuti tinge tichienda kunovaka kumusha sezvo kwainge kusina basa nerent. Tikabva tazobva zvedu muHarare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai. So inini ndinoshandawo paPrus. Saka paPrus apa ndini ndakatanga kushandapo ndiri ndega muZimbabwe. Zvino ndakabva ndazoitwa upgraded. Ndakati ndaitwa upgraded kudaro ndikabva ndazi nemurungu ndoda kuti unge uchitora license, mapemiti zvose ndinazvo. Saka ndakabva ndangoitawo malicense emuno muSouth Africa. Ndakati ndaita malicense emuno muSouth Africa, mukoma ndakabva ndatanga kubatwa nemweya wegodo. Ndakasvika pakudzingisa maSouth African ose awo ainge achishanda paPrus ipapo. Ndainge ndisinei nazvo kuti uri garden boy here, basa rako harina basa here. Ndaingoti as long as uri munhu wemuno ndobva ndakudzingisa basa. Zvadaro ndakabva ndatanga kuhaya vanobvawo kumusha, but ndikabva ndatoona kuti vekumusha havatotendi. Ndopa ndakabva ndazotanga kutora hama dzangu. Zvino mukoma nashi pandainge ndichiri kushanda nevamwe vekumusha, ndakasvika pakugadzira matraki ose emurungu, but murungu ndakazomuitisa loss nekuda kwekuti kunogadzira kwandakazoita matraki dzimwe mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti matraki iwawo ainge achifanira kuti ange achizongodhiraivhwa neni ndiri ndega. Saka yainge iri nyaya iya yekuti kana umwe munhu akazodhiraivha traki iroro, inini kana kuri kunzi ndinenge ndiri paoff, traki iroro raizoita mamwe mabreakdown ekuti aizotosvika pakutobohwa murungu. Pandakazoona kuti zvinhu izvo zvandainge ndichiita zvainge zvisina kunaka, this was after umwe mufesi abva mukwanawo basa. Saka akazoti aenda kudelivery, traki riya mukoma rakabva rangobatira moto rikabva ratsva. Ende ipapo ndo pandakabva ndazodzokera kune vamwe sangoma avo vainge vachindibatsira. Sangoma vacho vainge vari vemuno. Ndikabva ndavaudza kuti izvi zvavainge ndikabva ndavaudza kuti mishonga iyo yavainge vakandipa ndainge ndava kusaida. And I want to thank God kuti sangoma vaya vainge vaine moyo wakanaka, but vakazondibhadharisa vakabva vanditi ndinoda mombe 2. Hama dzangu mombe muno muSouth Africa dzinodhura. Takabva tazoita manegotiations ndokubva vazonditi saka uchandipa at least 22,000 rands. Ndo mari yandakazobhadhara ipapo. Then ndikabva ndazodzosera mishonga yavo. But nanhasi uno mukoma kunyange mukufamba unotonzwa vanhu vachitoti ya mudhara iwewe unorema. Zvekuti kunyange varungu vanotosvika pakutonditya murungu chaiye wandinoshandira, iye anotonditya. Anototi kana achitaura neni unotoona kuti anenge achitozeza kundiudza zvimwe zvinhu zvinenge zvisina basa. Apa iye murungu uyu munhu wekutoti anotorova kana vashandi, but inini kana achitaura neni anotaura neni akatsikidzira as if nditori bosi vake nekuda kwemimwe mishonga iyo yandainge ndakapiwa nasangoma uya. Zvino handizivi kuti zvinhu izvi zvandakabata kuti kumberi uko hazvizondikanganisiriwo here mhuri yangu, because ndiri munhu wekuti ndinotevedzerawo machannel akati wandei ndinogara ndichingovhunduka pose pandinoona ava vanoita zvechivanhu vachiti kana vanobata munhu ubva vati iwewe wakapiwa chakati nechakati, ungava uri mushonga wekutyaiwa pabasa, zvinhu zviya zvikabva zvazokupandukira nhasi chava chikwambo. Saka inini hangu chikwambo handisati ndakambochiona, but zvinhu zvinoitika ndizvozvo zvekuti ndinotyiwa nekuda kwemishonga iyo yandakapiwa.
mishonga yaye yandainge ndakapiwa mukoma, ndakapiwa mamwe mafuta ainge achinzi ainge ari mafuta eshumba, uye zvekare ndikapiwa mamwe mafuta aindainge ndisingazivi kuti ainge ari mafuta but mafuta iwawo andakazonodzorera ainge akabayirirwa minzwa, zvichinzi wose uyo anenge achida kunetsana neni pabasa anobva aita sekunge ari kubayiwa neminzwa. Kana akaramba achinetsana neni zvikabva zvanzi minzwa iyoyo yainge yakabayirirwa pazifuta racho iroro inobva yazonomubaya mukati munyama dzake, ichibva yazonokonzeresa mainfections, huri urwere munhu uyoyo obva azofa kuburikidza nemainfections iwawo. So mukomanashi ndiyo confession yangu. Kana mukandipostirawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yazvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndino umwe murume uyo ndakasangana naye, takasangana zvedu paFacebook. Murume uyu ndokubva azondipfimba. Mushure mekunge andipfimba, hama dzangu ndainge ndanyura murudo, ndopa akabva azondiudzawo chokwadi, akabva anditi kunoku kwandiri baby, unozviziva here kuti kuna amai guru vako. I felt so shattered mukoma, because munhu uyu ndainge ndatomuintroducer kumaparents angu. Saka iye zvake ariko kumhiri kwemakungwa uko, saka ari kuti iye anoda kuti ange achindiita mudzimai wake wechinumber 2. Ndauyawo pano ndichidawo maadvices kubva kune vedare renyu. Inini I am a Pentecostal woman. Zvino handizivi kuti zvinoita here kuti ndinge ndichienda pagara paine umwe mukadzi. Pane vamwe avo vandakataura navo vakabva vati hapana kana problem, but I think the reason as to why avo vandakataura navo vakakasika kubvuma, it is because murume uyu iye munhu ane mari dzake. Saka vakati hanzi hapatomborina problem kana iye achiti uchazova mukadzi wekuti uchazomutangira dzinza kunoku, because iye anoti mukadzi uyu ivo amai guru variko kuBritain ikoko zvekuno vanoti havadi. Saka iye ari kuti shungu dzake ndedzekuti ange achiwanawo pamusha pekuti anozivawo kuti apa ndo pava pamuzinda. Ende achitaura iye anoti vabereki vake vainge vachibva kuMalawi, saka shungu dzake ndedzekuti ange achizovawo nepamusha paanogara achiti shungu dzangu ndedzekuti kana ukabvuma ndikakuroora ndobva ndatengawo musha, kana iri imba mutown ndinokutengera imba mutown, but ndinoda kuti tinge tichizotenga musha. Kana tatenga musha paya, then kana kuri kuzonzi ndikazofa ndobva ndazovigirwawo pamusha pangu ipapo, kana kuti paplot, so that vazukuru nevazukuru vangu vanozokwanisa kuzouyawo vachiti rinda iri irinda rasekuru vedu. Saka handizivewo mukomanashi, ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Kana hama chaidzo, hama haatomborina zvekudaro nekuti vabereki vake vainge vachibva kuMalawi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section.